Thank you so much for ministering to us. God bless you. Manera nchada ndidzidzise pamusoro pekugona kugamuchira. How to receive kugona kugamuchira. Mhinduro. Vazhinji vedu we know how to ask. But receiving it's a subject inotoda kudzidziswa munhu kuti zvinogamuchirwa sei kana kuti zvinouya sei. Nokuti pane pekuti munhu unenge wakamirira zvinhu zvaakachema kuna Mwari. Mwari ndokubva vaunza mhinduro dzacho nekuda kwekusaziva kuti Mwari vanopindura sei. Banhasi kwanditaura pamusoro pesubject yekugona kugamuchira. Ndakaona tikaenda kuagriculture, it's good kuti munhu adzidze kurima nekudini kuita zvese kusvika pakukohwa. But pane time yekuti unoita nzaka kwete nekuti hauna kurima, but nekuti wakatadza kuita store kuchengetedza zvakanaka gohwo rako. So munhu unotodawo kudzidziswa kuti apart kubva pakurima nekuita zvese kugona kufaita famine zvinosvika palast chapter yekuti you must know how to take care kana kuti kugona kuchengetedza gohwo rako. So kugamuchira mhinduro kubva kuna Mwari. Chada ndiverenge bhuku yaGenesis. Genesis 19 from verse 1. And there came two angels to Sodom at even, and Lot sat at the gate of Sodom. And Lot, seeing them up, he met them, and he bowed himself with his face towards the ground. And he said, Behold, now my lords, I turn, I pray thee, come unto thy servant's house, tarry all the night, wash your feet, then you can rise up early and go your ways. And they said, Nay, but you abide in the street all night. And he pressed upon them greatly, and they turned him unto him, entered into his house. I'll explain to Kiroti dzakaenda muSodom neGomora dzinakuenda kumba kwaLoti, but dzakaenda kunogara panoti paCity Square kana kuti pakati peguta. Then Lot ndiye akana approacha maangels aya. Anga asiri maangels ekuti you can tell kuti maangels why nekuda kwekuti vakaya vari vanhu. Sometimes tine picture yemaangels anenge aine mafeathers, but on this text they came as men. Ndokubva vauya vakagara paCity Square. Tingati mugarden reHarare. Lot ndokubva aona vanhu ava, ndokubva anoapproacha akati kana ndawarirwa nyasha uyai nekumba kwangu mudye murare henyu mumukira mangwana nerwendo. Girls ndokubva dzati aiwa we are okay patiri panapa we sleep in the street sekureka kwandaita. Bhaibheri ndokubva rati Lot ndokubva agombedzera kuti akavanyengetedza akati aiwa kani hamungarare pamhene ini ndine kumba handei mondovata kumba kwangu modya mangwana kuseni kumukira mberi nerwendo. Maangels haana kuuya kumba kwaLoti. Maangels haana kuuya muSodom achitsvaga Lot. Vanga vauya muSodom kuzoverify the sin yanga yaita rise up unto the Lord. Havana zita remurume anonzi Lot nefamily yake. Vanga uya muSodom neGomora kuzoona kuti uipi wakasvika kumusoro ndiwo here. But Lot ndiye wakanyengetedza wakagombedzera varume vamaangels kuti handei nekumba kwangu. Varume ava imhinduro iAnswer yauya kuSodom neGomora. Moto usati wauya, the way to come out yanga yauya. But vakauya vari vanhu vadokerwa vasina pekuvata, vakanyengetedzwa naLot kuti handei kumba kwangu. So haisi nyaya kuti denga rakasarudza kuti uda kubatsira Lot muSodom neGomora. Help yeSodom neGomora yanga iri open check to anyone anogona kuita interrupt nekuva nemoyo nehanya nevarume vasvibirwa vadokerwa vari muguta reSodom neGomora. So kazhinji tine patinofungidzira kuti ndonga Mwari ane mafavorite ake, ane vanhu vanonyanya favor nyangwe tisichinamata, but kune vari too special vanoitirwa zvinhu naMwari. Peter achibata anoti kuita kwaMwari, God is not a respecter of persons. Munhu oita zvinoda Mwari, Mwari vanowirirana naye voenda naye vomuitira zvaanoshuwira. Ukatarisa nyaya yaIsaac kuti ave nemukadzi, Rebeka mukadzi waIsaac haana kuendwa mulocation kunopfimbwa. Eliezer atumwa naAbhurahamu wakaenda kutsime. Tsime inzvimbo yaiuya vanhu kuzochera mvura vasikana vemuguta. Zvoreva kuti Eliezer
ane zita rekuti Rebeka, but wakandogara patsime panouya chero musikana kuzochera mvura. Asi ndobva aisa evhao chirevo chaakati degree kuti achandipa mvura uye achapangamera mvura, iye achava mukadzi waIsaac. Zvoreva kuti opportunity yekuti chero musikana aroorwewo naIsaac yanga iriko, but condition yakaiswa havasi vese vakagona kuita mito. Okay, condition yakaiswa naEliaza yekuti achandipa mvura uye achapangamera mvura. Haana kuti musikana achauya akanaka stereki yachaita mukadzi waIsaac. Haana kuti musikana achauya pano akapfeka zvakanaka ndiye musikana waIsaac. Angoisa a condition, but ari panzvimbo yekuti anyone can come to that place. Vasikana vemuguta vaenda kundochera mvura patsime. Zvoreva kuti nyangwe isina kunyorwa kuti pakauya vangani, but zvakatsanangurwa kuti pakauya Rebeka ndiye akapa Eliaza mvura ndobva azopangamera mvura. Zvoreva kuti it was an open door for anyone. So pane zvinhu muupenyu zvatinofungidzira kuti zvinoitirwa vanhu vari too special vakasiyana nesu. Machechi ese unoona akatengwa neropa raJesu ane vanhu vanotenda muna Jesu, vanonamata Mwari mumwe chete, but haaite zvimwe chete pavari. And I'll give you another example. Mwari anotida zvakafanana asi upenyu hwedu haufanane. Zvoita kuti mumwe afungidzira kuti asi hakuna vamwe vari too special vanodiwa stereki, sei kana achitida zvakafanana isu takasiyana. Mhinduro yobva yati anotida zvakafanana Mwari uyu asi hatimude zvakafanana. Vamwe kunamata yekupinda chechi party time inyaya yekuti nokusinawo zvekuita. Met a lot of people anototaura kwandiri achitofarawo kwazvo. When I come across your sermons, harimwe dhera naenda bhoyi kana ndashaya zvokuita vanaenda painternet. But he was not searching for scriptures or for sermons. Itime yekuti anga atoshayawo zvekuita. I met somebody padaigara kuwadzana yaifura nepamwe pane rimwe bhawaso kuti tipasa zvedu dzekustriti hadzidzomoke zvakaatsanera vanoti varaita mutangu saurati vamwe vanouya pano kuzotandara kuzovarairwa kuchovha utaita. Umwe achino achitozindira kuti Mwari vataura kuupenyu hwangu, mumwe achiti haatsana vanoti varaidzawo tinombotitandarei. So Mwari uyu anotida zvakafanana, chinoita kuti upenyu hwedu husiyane, hatimudewo zvakafanana. Rudo rwake kuvana vake sababa haruna mutsauko, but upenyu hwedu hune mutsauko. So open check yanga akaitwa paSodom neGomora yekuti achagona kuintarakta kutaura nevarume, ogona kuvanyengetedza kana kuenda navo kumba. Iyo imba inoita sekunge yasarudzwa nedenga kupona pamoto weSodom. Yeti nhau yese ukaona pauya challenge chinotanga kuuya iway out kana solution. Saka uchiona kuti hakutaurwe gehena, kunotaurwa pamusoro paJesu anoita kuti uregere kuenda kugehena. The way yekuti uregere kuenda kuhell is available, and ndo inotonzi gospel, which means good news. Hapana kutanga pauya mvura patime ya Noah kuti vanhu vanyure. Pakatanga pagadzirwa chinogona kuflota vanhu vakapinda machiri. So chakatanga hi ark kwete flat. And the story ark harina kuvharwa naNoah. Mwari ndo wakati Noah apinda mukati. Later after 7 days the Lord God closed the door, which means for 7 days the door was open for anyone. So hakuna kutanga ni flat, pakatanga ni ark. So muSodom neGomora hamuna kutanga nekunaya kwemoto, pakatanga nekuuya vatumwa vanoita kuti vanhu vasapinde mumoto. So kazhinji kacho sometimes tinotadza kuona answer, mhinduro, togona kutadza kugamuchira. Mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu, takamirira Mesaya, Mesaya akauya achatudza chokwadi. Iye aitotaura neMesaya akauya, achitomuti Mesaya achauya. Chinomupa kuramba achimirira Mesaya, iye achitaura naMesaya, itradition tsika. Tsika dzaivapo dzaiti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Saka kana vakamirira Mesaya akangouya ari muJudha vanoramba vachimirira. Mwari haaite zvemachechi, machechi anoita zvaMwari. I want to explain something. Request statement iroro.
Mwari aite zvemachechi, machechi ndo anoita zvaMwari. Why? Nokuti Mwari apinde chechi yedu. Bible rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. So subject yekunamata Mwari is subject ye kingdom, and the kingdom is something bigger than a denomination. So tikanamata tikachema senyika, kana tikachema sechurch. Let's say for example, Anglican kana Methodist yachema kuti Mwari raise somebody. Tikachema sechurch, Anglican Methodist Zayota, kuti Mwari raise somebody. Sumudzai munhu pakati pedu, sumudzai vangeli, sumudzai profita. Mwari vakatinzwa vakatipindura, havapindure vakatsika platform yechechi yanamata, vanenge vakatsika platform yeumwari hwavo nenyika yaparara kuti vanhu vabati Mwari vabatsire nyika. Saka chavanoita chii? Mwari vanoraise somebody who may be outside our church. So, patinochema kuna Mwari tichida mhinduro. Mwari vanounza mhinduro iri mudimension yekingdom, and the kingdom is more than a church. Ndiri kuti kudii? Patinochema kuti Mwari raise a prophet in our nation, tiri church. Mwari vanomuraisa, but pamwe pacho vanomuraisa asingapinde kuchechi kwedu. Vanomuraisa kuti aite basa reumambo hwavo. Isu tine mentality yebasa rechechi yedu. I had such a challenge when I started ministering church kwandaipinda. Vakati watumwa nani? Tikati naMwari. But our committee are not going to pass it to but we can no longer associate with you because the road is all up to you because I see church yakutuma. Kuria kuti vanototi azviite kuti Mwari akutume kana church isina. Why? Because vanofunza kuti zvese zvofanira kuitwa naMwari zvofanira kuitwa muchurch medu. Tikati Mwari raise a prophet in our nation, anofanira kunge achipinda church yedu. Tikati Mwari raise somebody ane gift ye healing in our nation, vanhu vari kurwara zvipatara zviri kudhura, anofanira kunge munhu wacho achipinda chechi yedu. Saka tine vanhu vane mentality yechechi zvokuti even Mwari akada kuita chinhu navo akatoomerwa kuti avabatsire. Saka Jesu paakauya ari Mesaya, mukadzi weSamaria anoti takamirira Mesaya, nokuti tine mutemo uri kudhara kuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Saka isu kana tiri maSamaria, Mesaya akauya ari muJudha, we can still wait. Saka teta kuti Mwari hamusi kutipindura sezvatinoda, muri kutipindura sezvamunoda. Yet does the sentence yekingdom, Mwari vanotipindura sezvavanoda. Isu tinenge tichida kuti vatipindure sezvatinoda. Tikati God raise a prophet, anofanira kunge achipinda chechi yedu. Tikati God raise an evangelist in our nation, anofanira kunge ari wechechi yedu. Yet the church is too small than the kingdom of God. So vanhu vakasatomborumurwawo kubva pachurch system kuti vaoperate nementality yekingdom, vanoramba vachimirira zvinhu zvakaitwa naMwari kudhara. Why? Nekuti tine pfungwa mazuva ano mukurarama kwedu kuti ukabva kuchechi kwaunopinda ukaenda kune imwe chechi zvikazivikanwa unotonzi uri kuita musikanzwa. Yeti mwana wako ane kutransfer kubva kuMuzarabani ouya paEagglesville, haisi problem. Why? Because you don't understand that syllabus yechikoro O level. But kuti understand kuti Bible azviti. Unofanira kunge uri kwedu. Saka uchiona pane munhu kutonzi akatorokupura so kuti hama dzangu ndakarasikirwa ndakandakaenda kuGogo 3 months zisina namata hakuna yedu. Vanhu vanototi ashua very sorry. Why? Because tinotofunga kuti kunamata indau yechechi yedu. Tikasarumurwa kubva pamentality yechechi toenda pamentality yekingdom, ipapa hanzi kuti chechi yakaipa. Chakanaka kutopinda chechi, chakaipa kupindwa nayo. Now explain. Ikakupinda waappetite, ukasara nemunhu akapindwa nayo, haana zvimwe zvaanotaura asati akubvunza mubvunzo wekutanga yekuti munopinda kuno. Because andozati patopinda ndokune nyaya first kwete akatipinda. So mhinduro yakauya kuSodom neGomora, there came angels. Hadzina kuenda kumba kwaanyone, dzakatogara paCity Square.
bagedre muguta. Loti ndokubva aenda akati uyai murari kumba kwangu mugeze tsoka mufumire mangwana. Dzikatomboramba kuti aiwa panapo you okay. Bible wrote Lot akagombedzera akakuti ndinokumbirisa please handei kumba kwangu. Zvoreva kuti solution yekuti vanhu vasawirwa nemoto yauya ari maangels, but only one person agona kuva neheart toward strangers. Vamwe vese vemusodomu vari kuona nhau kuri kutovira havana basa navo. Only Lot ndiye akati regai nditaure navo vauye kumba kwangu. Giroza hadzina kufamba musodomu dzakabata maiki nespeaker kuti kuchanaya moto titererei uye tiwiriranai nesu farirei. Vakangouya vakangogara vakanyarara kusvika Lot akanegotiata navo vakaenda kumba. Lot message yemoto akainzwira kumba kwete muroti, which means nhau yekuti vanhu vapone. It was an open door for anyone. Kuti musikana ave mukadzi waIsaac, Rebecca, yanga iri opportunity yaanyone. Nokuti Eliezer paakandogara patsime haana kuti pano ndamirira Rebecca. Zvanzi musikana achauya pano, musikana is not a name for anyone. Musikana achauya pano achandipa mvura, achapa ngamera mvura, ndiye achava mukadzi waIsaac. Harisi zita remunhu, icondition. So pane nguva yekuti vanhu vachitoti idomara itaita nevanhu vanofevhera nekuzodii. There are times yekuti we need to get a revelation on what to do. Nokuti uchaona kuti Eliezer haana kunge audza musikana kuti chipa ngamera mvura urorwe. Ndozvaakafunga akataura ega. Musikana ndokubva aita zvafungwa kwete zvaudzwa. Eliezer ndiye akati achandipa mvura uye achapa ngamera mvura ndiye achava mukadzi waIsaac. Ndozvaakafunga, ndozvaakataura in prayer. Rebecca paakauya ndokubva Eliezer mvura, ndokubva achera mvura akapa ngamera. Hazvina kuparidzwa, hazvina kutaurwa, asi ndozvaakaita. Shoko parinoparidzwa zvisina kutaurwa ndozvinonyanyokosha kudarika zvataurwa. And I'll help you to understand. Zvataurwa ikuru inokusvitsa pane imwe level yekuti unzwe zvisina kutaurwa. Ndichakupa example iri tangible kurarama kwatoita. Isu kumushawo kudokosha taimukira kuenda kumagarden kunoita magarden kuseni kumba kwamuchemberi wangu. So muchemberi wetu akauya takarara mukitchen 3 boys so ndozavairara vabika woti zvamurimi kukozodya nyama. Message yavataura yati zvamurimi kukozodya nyama. Message yavasina kutaura ndoyavari kutaura yekuti musadye nyama. Saka imessage inonzwa nemunhu ati kurei. Kana uri mfana unotomuka pakati peusiku woti zvatisu tanzitiroe. Uri kuita zvawanzwa, yet unotoita wrong nekunzwa. So chinonzi revelation, shoko rawapiwa rinokusvitsa padevo yokunzwa rimwe racho rasara. Kana wakura shoko rawapiwa rinokusvitsa palevo yokunzwa chikamu chasara. So ngirozi dzakauya muSodhomu neGomora hazina kuenda kumba kwaLoti. Loti ndiye akati ndiri kukumbira kuti akava ne good heart towards strangers. Kana Bible richiti maangels harire kuti vaitofamba vaine mapapiro dziri ngirozi. Vakatouya vari vanhu. Loti ndokubva ava ne-heart towards strangers. Hati iyoyo akaitora kupi? Loti wakafamba naAbraham for a long time. Abraham une tsika yake yaakaita even to these angels. Genesis 18. Paakaona vatumwa vachipfuura akamhanya akawira mutsoka. Akati kana ndawanirwa nyasha uyai henyu kumba kwangu mugeze tsoka mudye mufure mberi nerwendo. The same statement yakataurwa futi naLot. Zvorati Lot ane chaakawana in associating naAbraham. Association yakamupa impartation. Magnet tese tinoiziva. Inonzi magnetism ability isimba rekudhonza mametals. But unozoya kuti spoon yangu isina that magnetism ability. Ikabatwa ni magnet for 1 week. Yangu ikazobviswa pa magnet. Inosara yane zvinoitwa ne magnet iyo iri spoon.
magnetism ability is transferable after a time. Mabatana magaramese. So kune zvinoita rap on vanotaura shona vanoti pane kunonzi kudziya moto wembavha. Vanhu vanotokudza kuti vanhu vanotamba nawo unoguma waakujeri. Vanonzi mastatement iwayo. Vanhu vanotamba nawo uchaguma waakujeri. Kana izvozvo zvichitozoitika ende zvichimanifesta, which means the opposite also inoita kuti ukatamba nevari successful unoguma waita mari. But asaka munhu wanombonzaro ukatamba nevanhu hauchasimuka. Tinongodzva zvinongoshanda kana ari maproblems chete. Inhau yemind yedu yakatrainwa kugamuchira the negative more than the positive. I'll give an example. Kana munhu achitofamba kudai ukamuti nyoka iyo haabvunze kuti kupi, anotongochetuka. Mind yake inotoziva kuti kana iri nyoka yatopa ndiri. The same person ukamuti mari iyo anoti kupi, anoziva kuti kana yakeshi kure, but kana iri nyoka ndatorumwa. Imind yakatrainwa kugamuchira zviri negative, kuti zviri negative ndo zviri close to me, zviri positive zviri very far. Opportunity yakauya ikazvipresenta sevanhu vari desperate muSodom neGomora, mastrangers asina pekugara. Lot akati varume murari panze, ndinemba muno muSodom, let's go to my house. Munomukira kuseni muchienda. Vanhu ivava vari kutaura nawo idelegation yeheaven, but yazvipresenta sekunge iri desperate isina pekurara, ende vaine mission yokuti vanhu vavachahosta vavape message yemoto uye vanhu vagone kuburiswa mumoto, but havana kuuya vaine eneo yekuti Loti. Loti ndiye akaita kuti agone kuwana favor nekuda kwezvaakaita. So kazhinji kune favor inozvipresenta seproblem. Tiona unoramba uchidzokera kupuya kuti Mwari ndirangarei, pane favor yandikuda, yeti favor yacho yakauya, but yakauya desperate, yakatouya iri problem. Saka iwe nokuti hauna misemo iya wakangoona iri problem, hauna kuona opportunity yavigwa muproblem. Yesu ari Mesaya auya kuzoponesa. Paanokumbira mukadzi mvura anonyimwa, anyimwa anotanga kumaketa kana kuadvertisa yaainayo kuti dai waiziva ari kukukumbira iwe ndiwo waitokumbira kuno nekuti ndine mvura mhenyu. Zvoti anowanzoita zvinhu tu, nyota nemvura. Jesu ukaona akukumbira mvura ukangomunyima anokudza type yake yaainayo. But anotanga apresenta udesperate neproblem, but iye akaloda a blessing to your life. So mhinduro zhinji dzakamirirwa nevanhu dzakauya dzakatoneta, dzinopedzisira dzatodzokera kudenga kwacho kuti muchinda wacho haana kana basa nesu. Why? Nokuti pfungwa yake yakangopurogramwa kuti kana wanamata Mwari achida kukupa opportunity, inongouya shuwa iri opportunity utongoona kuti yaMwari yauya. There are times yekuti the opportunity inozvipresenta semaangels auya muSodom. They were desperate, vasina kwekurara, vachingodzungaira mutaundi, but iri timu yemoto inonaisa moto type, but havana kuuya kana nemagumbezi kana neany sign yekuti vane zvokudenga zvavainazvo. Vakangouya akagara muguta. Lot akati aiwa handisiye mastrangers achirara panze kana ndiine imba. So pane nguva yekuti basa rako rakauya, vanhu vakatouya sekunge harisi basa, idambudziko. Saka wakadzokera futi kuprayer kuti Mwari basa rangu nanhasi. Yeti basa racho parakauya hauna kuwana meso ekuona kuti ndiro rauya. Apa runoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Asi hapana panoti ukaita prayer denga rovhurika noti adzimai avo shuwa anobva kuno. Achibva kuna Mwari kudaro akatobvako kudhara atori kumaraini kwawo, ende anotopfimbwa ende anotorambawo. Ina adzimai angu atina vana 3 pandakavapfimba vakanditi kwana. But wega unonota denga rakandipa munhu but aimboti kwana inini manje. And one thing chandaka understand zvangu with ladies sometimes or most of the time kana tukuwa dzesi, to them no,
ane ma meaning too. No anoreva kuti no kana no anoreva value. No aripo no wano nokuti unonzwa kuti kuramba bali kuna no anokunza kuti hazvinoita izo ilanguage inozikanwa nevati kurei pane kuramba unokunza kuti iripo munhu aramba unochedzera kuti haabhozvo kuti kune wino yainzona hapazva kutuka-tuka pane mhepa but ilanguage inogona kuunderstandwa a little bit mature. So Lot varume paakavati ati munoona kumbaba kubhabho rati vakaramba vakati we are okay here. Iye ndokubva azoita nekunyengetedza kuti please God ndinemba muno muSodoma hamungatenderwe kurara panze apa isu tiripo. Ndokubva vaenda nevatumwa kumba kwake. Handizadzara kumanguva vanhu vaamumba pamusadza radyiwa sapa yarowa avo varume muSodoma zvabata vaziva kuti vanhu vaya vaenda kumba kwaLoti ndokubva vauya kumba kwaLoti zvikati buditsa vanhu vapinda mumba mako. Pese panouya favor mumaifi mako Satani hapete maoko anotuma masystems anda kuti favor yebude futi. Mukadzi anonzi Rahabu chaira chifeve vakapinda varume tu vatumwa naana Joshua mumba marapo zvanzi mambo the king of Jericho akatuma vanhu kuti endai munoudza Rahabu abuditsa varume vapinda mumba make. Hama dzangu chinonzi chifeve kutendera varume vachipinda mumba mako kana uchizikanwa kunzi kuchifeve. Sei muzungu mambo akarwadziwa kuti Rahabu ane makastoma. That means mambo anga akusenza a spiritual thing more than a physical. Nokuti kana munhu ari chifeve vari huye varume vapinda mumba make ndoufeve hwacho. Rahabu was a prostitute. Mama ake mukapinda murume zvine problem here. But sei mambo wemuJeriko akati endai munoudza Rahabu abuditsa varume vapinda mumba make. Wati pese panouya chinokuponesa the devil will fight. Zvisina basa hafaite zvinoita kuti life itransforme ndobva anoda machi kuti atonzi chaiva tifeve kurati every day maipinda vanhu enda kunanga nebasa nazvo. Vati pakapinda vatumwa naJoshua vanozoita kuti Rahabu asurvive mambo awozva kuti pese pane survivor we need to fight. Ndinofana kuti Rahabu akatsika-tsika haana kuti Yeshua vapinda torai akavaviga mumba make. Sadhaiki tinoti shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu. Vati kana chiri chaMwari chinoda kuviga mauri chichengetedze. Vanhu havafare kana Mwari aunza blessing mulife yako vanotuma masystems ada kukutorera. Lot ahosta vanhu mumba ko vanhu haisimba yenyu imba yaLoti munorwadziwa nei kuti Lot apa vanhu accommodation. Mwechina inosenza kuti kana atotora rume wapinda mumba upenyu hwake hwatotransforma hwachinja. Saka let's fight kuti fanane. Inetu kwaya kuchechisana nobva asiyana newe. Wobva anototi yes this is the time to fight you now. Why? Nokuti pane zvauya mulife mako zvakanakira upenyu hwako zvokuti wakaipa unorwadziwa. Vanhu munoboikana nei kana Lot apa vaenzi pekurara. Vanzi vakati panguva vakangoti chovhei vakauya vakapfeka kurova tuo buditsa varume vapinda imomo toda kurara navo. Ripoti yakaenda kudenga yanga iri yehumbo chani. Saka ngirozi padzadzika panyika dzaiya kuzoverifya kuti angangodara emakore ngatizvionere. Saka ava pavakati buditsa varume vapinda mumba mako toda kurara navo Loti akati aiwa hainetse ndine vana vangu mhandara mumba ndoda kukupa ivavo. Ava ndokubva varamba kanzi atuda varume ari mumba ndokubva varume ndokubva vabvaziva kuti saka ishuro timwe rachada mabhebhi zvachose rakutoda vamwe varume. Akaramba Loti akataiwa ndine vana mhandara ndikupei zvikanzi hatidi tida varume ivavo. Loti paari kuedza kuda kuvapa vari kuramba. Why? Pese paunoburitsa kana paunoedza kupa unaexposa rimwe dhimoni risingade kuti usimuke. Zvanzi aiwa ndine vanasikana ndikupei zvanzi atoda varume vapinda imomo. And a miracle happened.
Lord akanzi nevatumwa pindamba ava ndokubva varohwa neblindness besa hapana akatendeuka vari mapofu kudaro vari kupfuura mberi neprogramu andauti vomwe akati vasisaone vomwe kuti tidziweyotifayo vachiada izvozvo miracle ndakazoona kuti it's good but it's not enough kuti munhu arepent. Vana veIsraeri vakanwa mvura padombo but vakaramba vari stubborn. That's why munhu chingatomupa repentance the preaching of the gospel ebasa rakaitwa paCalvary than any miracle. Jesu achida kubatwa muGetsemani Peter akabvisa bhemba akacheka munhu nzeve. Jesu akanhonga nzeve akadzorera murume abviswa uyu. Murume uyu haana kuti thank you Ishe ndakusaidi kwenyu. Akaramba itoti naye. Ukadzorera nzeve unofanira kuchinja saidi ka. Wendawo kwa Jesu akuitira munana but akaramba ari against. Not miracle ain't isn't enough to win this guy. So Lord anyengetedzwa. Ndokubvatayo ndinoona asikana ndokubvaramba neblindness. Message ndokubva yatanga kuzopanidzwa kuti ufunge watoitirwa nyasha kuuya kwataita pane moto uchauya. Saka tine program adati taure nemi. Toda kuti muzobuda muno mumamanya yenyu moto uzonaya. Sa Lot haana kutiza moto. Lot wakanzi mhanya kana wabuda moto uzonaya. So Lot haana kutiza moto muSodom. Ndandiyoti vatsimbirire papa. Akatopiwa message yekunzi mhanya uende kuchikomo ichi. Kana wasvika ikoko ndopa tichaita zvatoda kuita. Lot haana kutiza moto muSodom. Lot waimhanya nemessage yefaith yekuti zvataurwa ndezvechokwadi zvichaitika. Saka kuri kuti vanhu vaigona kusangana naye chimhanya vaigona kubvunza kuti indava obva ati kuchanaya moto vanhu voti kana usiri kunaya is not a problem tozozviona vakuita sei because haasi kutiza moto ari kumhanya pamessage yefaith but message yapiwa kufamily yake ine one principle don't look back or don't look behind. Rabai makatarisa kwamuri kuenda. It's unfortunate kuti my Lord vabikira vatumwa vahosta denga havana kuva successful. Ivo vabikira vatumwa denga rasvikira mumba mavo vakanzi budai musacheuke ivo pakuenda ndokubva vacheuka. And the Bible rangu rati she turned into a pillar of salt. Apart kuti munhu yaanenge asisipo afa Bible harina kuti she died rati she turned into a pillar of salt. Why salt among everything else? Sei mukadzi akava salt akadi kungochumuka naivhu nokuti munhu ifa munhu anodzokera kuguruva. Mailota havana kudzokera kuguruva vakadzokera kusalt, which means there is a story behind chinhu chinonzi salt. That's why Jesu kwaari kuuya manje anoti imi mukatenda kuvhangeri rangu kana muri vatendi you are the salt of the world. Zvoya kuti mailoti vane chinhu chatinogona kudzidza kubva pavari kuti sei vasina kuva ivhu nokuti ivhu rinodzokera kupi kuvhu. Mailoti kufa kwavo hakuna kunzi she died so she turned to become a pillar of salt. Among everything else why salt? Saka Jesu paari kuti kana muri vatendi manje matovawo futi munyu lati isusu namailoti tinenge kufanana kana tichitenda muna Kristu. Tsimbirire musho unopanzwa. Kana Jesu achiti isu tiri munyu wenyika kana tiri mabelievers ukuti namailoti let her look back and she turned into a pillar of salt. So namailoti tinenge kufanana tiri munyu iye akavawo munyu but tinofanana sei nokuti yawo yaiva nyaya yedisobedience havana kuteerera zvakataurwa nevatumwa ndokubva vacheuka and she became a pillar of salt. Isu manje tobva tava futi munyu kufanana nawo sei. Salt ukaitora ukaiisa musupu kana mumuriwo inodissolva. Kana wakudya unoinzwa hauchaiona but unoinzwa kuti irimo. Ndonoita salt nayo ukadurira musupu so hairambi iri pamusoro yakarangara iri white inodissolva yova part of the soup but unotonzwa kuti supu iyi ine salt iwe usisiri kuona salt.
kureva kuti my effects anofanirwa kuwanikwa munhu anobvi muKristu, kuti isu wacho tikaiswa musituation hatisi tinooneka, but umwari huri matiri hwaunofanirwa kumanifesta kuoneka. As a believer, pakanzi pane zvirikuitika pano, vanhu ngavachirega kuona munhu, ngavachiona mukuita kwaMwari kwakavigwa mumunhu. Effect yesalt iri pakuti kana yanyungudika yamusupu inocreata taste yekuti munhu unotoziva, even munhu asina kusvika pachiiswa salt anokuudza kuti irimo. Uri kuiona here? Iri kuinzwa. Kureva kuti uKristu unofanirwa kusvika palevo yekuti zvinonzwika. Kana vanhu ukasauta ndopinda kwakati yedu ndeyakati, usauti hwako unototsana unonamata. Tisina kubvunzana machechi yekunamata inooneka. Vari pamwe kuti unozoona kuti baba waasauti yekuti anofanira kutobata shuwa kuti uri sauti unotoita kuwauta nebheji yekuchechi kuti nditoriyeuta muri kuonera usauti haupo. Kana usauti uripo, vanhu vana basa rekubvunza unopinda kuti vanoona kuti mwoyo nemunhu kudzikama kwake kutaura kwake uyanonamata. The effects of salt. Hapaonekwe chechi, hapaonekwe bheji, hapaonekwe chigaro, panoonekwa manifestation yeumwari. So Lord nevana vake vakapfuurira mberi nerwendo. Thank God Lord haana kuzocheukawo. Why? Because pane program inoda kurongwa naMwari. Kune rudzi runotipa mukadzi anonzi Ruth, anonzi maMoabites. Vanhu veMoab iproduct yaLot paakarara nevanasikana vake. Vanasikana vaLot vakanwa wine, vakarara nababa wavo, kukaberekwa rudzi runonzi Moab. KuMoab ndokunobva mukadzi anonzi Ruth. Ruth ndiye anouya ororwa kuno naBoaz, okontinya genealogy yaKristu. Zvoreva kuti nyangwe pakaitika zvisina kunaka, pane chakaberekwa chakanaka. Hazvina kunaka kuti baba varare nevana vavo, but vaita musikanzwa iyoyo pakaberekwa chinhu chakataimirwa nedenga kusvika paextend yekuti Boaz haana kubvira aroora achimirira zvinobva kuMoab. Yeti Moab izita remusikanzwa, vana varara nababa, but kuna vana varara nababa kuMoab kumusikanzwa kuri kuberekwa Ruth anova kategori waKristu anororwa naBoaz. Sei denga raita sekunge raitira favor, uchaona kuti my Lord by revelation nechizaruko vari kuziva kuti mberi kwatiri kuenda ndikakontinya kuenda nemurume wangu hatigone kubereka rudzi rinonzi Moab. Tinenge ndauraya plani yaMwari yekuti tivape Ruth. Saka ini pandiri kucheuka, I'm looking into the revelation of the future. Lord nati mai vakapfuurira mberi nerwendo havagone kubereka rudzi rinonzi Moab, nokuti rudzi rinonzi Moab rinongowanikwa bedzi Loti paarara nevana vake vasikana. Nati mai vake havagone kuita rudzi irworwo, but murudzi irworwo mune ari kudiwa anonzi Ruth. Saka mai Loti vakakontinya kumberi hakuna Moab, kana kusina Moab hakuna Ruth. Saka mai Loti pavanocheuka kuda kuti vari kuti inini handichakontinya kuenda kumberi, but nyangwe ndisina kukontinya kuenda kumberi, pane zvandaona zvekumberi zvandava involved kuti ndibatsire kuti zviite kuti kuve neMoab handifanire kukontinya. Saka pandiri kucheuka ndava sauti haichaoneka, inodhisolva musupu, unozongoinzwa kumberi. Kana paakuberekwa Moab unonzwa kuti pana amai vakabva kuti paite vamwe vasikana vanobereka zvinhu izvi. Sauti ikapinda musupu haichaoneka, but kana wakurova supu unonzwa kuti irimo. So mai Loti pavakava salt, pavakacheuka unoti vakadhisolva musipu munyaya ikurongwa naMwari yekuti kuberekwa rudzi rinonzi Moab kuwane Ruth. Saka paasiri kuenda ati ndaakujoina plani yaMwari, nokuti ndikaenda ndatoimisa hatigone kukupai Ruth, hatigone kugadzira Moab. Saka mai Loti ipicture yekuteerera, ipicture yerevelation yekuziva kuti ndikakontinya nerwendo ndauraya program iri kurongwa, nokuti hatigone kuwana Ruth kubva kuMoab kana ini ndakontinya ndina Lot's husband. Maybe I'll explain another dimension.
kana vana vaMwari vanga vasingatenderwi kunoona nemamwe marudzi. Kunoti Ruth the Moabitess haakodzere kunorohwa kuBethlehem kuvana vaMwari. Sei denga rakazvitendera anepana Moses? Law came through Moses paMount Sinai. Moses wakafira kupi? PaMount Nebo. Mount Nebo inowanikwa kupi? In the plains of Moab, which means Moab is a place where Lord died and grace began. Moses wakafira ku Moab, right? People disagree Mount Nebo. But not Mount Nebo. Wakafira Moses, you know when you are in the plains of Moab. Saka pese panofalo, grace loba inotanga. Why? Nokuti Moab akafa. Oba une right ya kutorwa na umwe nokuti ausisina. Saka chechi ikarorwa na Moses. Moses paanofa taakugona kubereka futi muna Kristu upenyu. Saka mukadzi anonzi Ruth tirimupa qualification yekuti ari mutorwa agone kuroreka kuIsraeri. Iye ari kubuda muri kufa lo. Ichechi yaberekwa kubva murufu rwaMozisi ichienda muna Kristu. Sana That's why Lord anakukotinya lwendo acheuka ndokubva avasauti. Jesu auya ndokubva ati imi muri munyu wenyika. Kuti ari kufananidza yetu katarisa story ari kufananidza nemunhu asingateereri. Zvorati pane kuteerera kuripo mukusateerera kwake. Nokuti dai akateerera akasacheuka aipfuura mberi nehasband yake Loti osvika uku ochembedzana zvavo kwavanga vabereka mudhara. Saka paakasajoina rwendo rwokuenda nekucheuka, Loti akarara nevanasikana vake ndokubva abereka rudzi Loti Moab ndokubva Ruth. Zvoreva kuti amai Loti vari kuti kumberi uku Mwari havana pulani neni yekuti tivape Ruth, vane pulani naLoti nevanasikana vake tu. Saka ine handichaenda nokuti ndikaenda ndinospoira program yekuti kuve naRuth. Saka paari kucheuka wavasouti adhinzwa mutsuku, but unozonzwa kuma kumberi kuti kwakaberekwa Ruth. Zvakureva kuti kusaenda kwamukadzi waLoti ndokwakakonzera kuti kuve neRuth runonzi Moab. Kuti akaparticipata paprogram iri kumberi but iye asara. Maeffect esauti ukangoisa musuku hauione futi but unoinzwa. Even munhu asina kuona muchiiswa sauti anokuudza kuti munyu wakawanda. Maonera ndiri kunzwa. Unounzwa sei kana wadissolve? So picture yechechi kuti you are the salt of the world. Ndoatafananidzwa nefirst statement yekuti salt iri pana mai Loti. Zvoreva kuti amai Loti pavakacheuka mukusateerera vachitarisa kwavanzi vasatarise, vane zvinhu zvavaida kugadzirisa kumberi kwavo vasingafanirwa kupati kuenda kana kusvika. Rakamubhega usiko kune nyaya yandinayo nhasi ndeyekuti opportunity yekuti vanhu vabude mumoto ndo yakatanga, kwete moto. Chakatanga hakusi kunaya kwemoto. Kune varume vakauya vakanyengetedzwa naLoti kuti handeikuma. Havana kuuya kuti kutsvaga Loti neadresi yaLoti pana. Even Abraham, the friend of God, the great prophet, akaita intercede for Sodom and Gomorrah. And akatotara in terms of figures, akatanga ati 50. Gross negotiator nakusvika asvika pa10. The actual figure yakanamatiriwa naAbraham yekuti vanhu vabuditswa i10. But hamuna kubuda vanhu 10. 4. Sei denga risina kuti Abraham ishamwari yaMwari and is a great prophet. Takungodawo vamwe 6 wokuwedzera kuti 10 ikwane according to his prayer. Secret yanga iripo ndeyekuti no matter prophet vakunamatira zvakadii, your character matters most for manifestation. And I'll repeat. Nokuti vazhinji vedu manzwa nokuchinja machechi kutotsvaga kuda prophet ari powerful. Secret yepower ine chekuita nemunhu ane problem uye nemunhu ane anointing. That's why Jesu aiti aporesa munhu anga asingazviposte kuti wazviona kuti original from heaven. Power iripo. Aiti kutenda kwako, but aipa credit nemunhu anga ane problem kuti kutenda kwako, kuti iwe unotenda simba robva rashanda. Saka ukaenda kune simba iwe usina kutenda hazvicomplete. Zvoreva kuti kutenda kunouya nekunzwa uye nekunzwa shoko raMwari, ende kutenda kusina mabasa kwakafa. So no matter ukachinja chechi ipi neipi, kana prophet vakanzi vari highly anointed zvakadii, kune zvimwe zvisingaite, kwete nekuti havana power.
Abraham akanegotiate akasvika panumber 10 akati ko naye Mwari mukawana vanhu 10 haufa ngirozi dzapinda muSodhomu neGomora family yakachengeta ngirozi vakachengeta bikirwa chikafu ifamily yevanhu 4 Lord adzimai nevanasikana 2 havana kunzaiwa kuti munhu wamwari anga ati 10 ngatingotopai vamwe 4 pamusoro vanhu vabude vanhu vagona kugamuchira nekuita zvinodiwa naMwari ndo vanopinda mumafigures nyange pane Goshen vakawanda saka tonomaona vatora zvizhinji ngazviitike muupenyu hwako unotaura zvizhinji ona muchiitika zvishoma vandofunga hana pawo Mwari hana kumunzwa Abrahamu akataura 10 vanhu vakabuda 4 iye achinondishamwari yaMwari nengayaitaiwa mufesi wangu haatendinokonokukwanisa kwanisa karekta yako zvaunoita andiona kana ndiro dzisina kuya nezvina kutidabudisa Lot. It was an open check for anyone, but Lot akava a person ane a heart toward strangers. Akati mungarare panze nemhanda yekumba uyako nepese panouya mhinduro yako kazhinji inouya sekunge iproblem inoda kubatsirwa newe but iri solution yayo uzobatsira iwewe. Pese panouya solution inogona kutouya seproblem. Saka uchiona uchiri kunamata kuti Mwari problem ngaipere kuda solution yeti problem yacho no solution. I'll give you a quick example. HIV idambudziko. But HIV yakava source of employment to others. Watu nema NGO. The moda dzakatonzi AIDS program AIDS zokati kunaona tita dumbu neAIDS kuya kwake atore dumbu vanoshanda kuma NGO AIDS. Iwe chako unayo chete kuti ngori rimwe side wo zvako but vamwe vatya nayo. Industry hakuna but pamusumuka pandemic pauya kaindustry covid iyi kuna wakatya kuna kutorwadziwa nemamask utakomana dai chirongwa chiripo ndanda kaota akawanda West Restaurant team ready wakomana vasera ma5 mari nemamaska ngotsenga mukokomana ngotsenga andozota mana covid kuenda kwaita kuti ma5 tu achawanikwa manga manga wazungosangana neyo msatoenda tese 5 sakapera yanga iri pandemic kakarika breakthrough nerimwe site wondo painouya noinoita kuti vamwe vazonzi mahero vamwe vanonzi marefugees. Idisiyeni yavakaita pakauya hondo vakati zvekudetsera vanhu rekatipinde mukembi umwe ndobva ataiwa yatingajairirwe nyika yedu. Hondo yapera ndobva vazonzi vakupiwa mari dzavo nekusada kujairirwa ave kutiza ndiyoyo. Saka mumwe akaita refugee mumwe akaita hero pahondo 1 havana kuya chiti mahero endayo marefugee endayo idisiyeni yako kuti ndanditi zvenoizi ndikapinde mukembi mune vamwe uno inouraya tidi izvozvo rikandijoina vangu tizorore. So pari pekuti opportunity ikauya side raunoenda kwete rawakaendeswa raunoenda iwewe maringe mafungiro ako. Hakuna kutanga kwaita flat kuti vanhu vanyure pamazuva anowa kwakatanga kwareka inoita kuti munhu asanyure. So chinototanga isolution kwete problem but solution yacho kakwa kuri kuvaka kumira neusimbe nakatoroka muka problem kunetsana. Vanhu vanokuifarira program yekuvakareka kungonetswawo nemunhara angofungawo kuti kuchanaya hazvina pei mukati kungovakisana kuitisana. Saka nakati hatijairirwe shamwari vakati ndako tiri kuno. Solution yagara iripo pekutanga but kazhinji inogona kuuya sekunge idambudziko. Saka uchiona nanhasi uchiri kungo dai ndirini Daniel ndaiswa mugomba reshupa prayer yangu yanga iri kuti I bind the lions, I paralyze them, I command them to die. Yeti shumba idzodzo isolution kuvanhu vakukandisa. Why? Because dzichavadya kana wabuda. Saka shumba kuna Daniel mabhururu ake ndoma witness chaiwo achaudza mambo kuti uyu ari right vasi right mukavakanda tokuratidzai kuti havasi right.
kana lika program kekuchinjana kupinda. So kuna problem inogona kutouya, but isi problem yako iri solution kune zviri kukurwisa. Dai Daniel wakanamata shumba dzikava paralyzed dzikafa, vari kumurwisa vakazopindawo, waingowana breakthrough. Saka shumba kuna Daniel answer. Roman Samson achienda kutimna, shumba yakauya against him. Bible rinoti akaibata akaibvarura. Akuzodarika mumusi akatarisa mushumba yaakauraya akaona muine uchi. Yeti shumba ikana ichiuya against you iri kuuya kuzokudya. But kuna Samson yakauya kuti azodya. So solution yako kazhinji ikauya se problem unodzokera futi ku prayer unochema kuti Mwari ndiwanire nyasha. Zvinhu zvezvawesi. Because painoita wesi kune vanenge varangarirwa ufunge. Labhani aiona vanasikana tu, Leah naRachel. Bhaibheri rinototi Rachel anga akanaka kudarika Leah, but handei pakuroorwa Leah akatangira akanaka. Sei akamutangira ari asina kupfimbwa, ari asina kudiwa naJacob. Baba vakati kuno mukuwasha tirorera namasikati. Tere kurorera kwana bato kupa mudzimai wako manheru. Baba aizoti usiku haushande beauty unongoshanda kuti munhu arimo. Unoti Labhani akagona kumaketa problem tambi akanaka. Uye ari kuzoona mangwana kuseni kuti mandipa munhu asiriye, but nhumbi yatobata. So rima rega rega rine blessing kune vamwe vanhu. Isaiah 45 verse 3 not, I'll give you the treasures of darkness. Darkness inakatakura futi treasures. Darkness rima kuona kwezvinhu treasures akavigirwa vamwe. Unazarati kuna zvinhu zvakuti kana zvikangoita mushi, vamwe vanhu upenyu hwavo huchatomboita mushi. Because tiri kuvapa kuita zvavari kuita, zvinhu hazvina kumira mushi. Saka anongotora kacheo gara pakopa pabhanani pabhengi kake so. Letira pakati. Ikoni mikangoita mushi, unoenda wega kumusha udzingwe. Unotozati amana mandikuwadza, unoshanja mandiuraya. Saka iri mari economy rungoita vamwe tsano vagonawo kuvaka because havana kufunda. Zvikaita proper panoshanda kufunda kwako. Saka kana usina kufunda usatombochema dai zvanaka, dai watoti Mwari ndandinakirwe munguva inoyi. Because zvikanaka kune mainterview baba, hakuna achapinda basa asina kuitwa interview even mabasa ako. Aunza mama tambura kuma napinda yokusesa pinda munosvira patransformer. Vakuru munotovhunzwa kuti munozvigonera kuti batata tambura sterek. Nhamo haisi qualification, nhamo haisi experience. I situation. Mwari panoti muAbraham wana wako vachaita senyeredzi. Nyeredzi dzinotora advantage yedarkness kuti dzigone kushaina. So kana zvinhu zvatoita kuti zvashimba zvaoma kwane rimaso, nekutoti Mwari ndibatsirei mukuoma kwazvo nditapirirwe, nokuti zvikangonaka ndakuwara. Hawandiri kuudza kutozviti zvikanaka wakuwara. You know what? Dai zvanaka ita mushe. I'll give you this example. And it's the next statement kuti mabasa ari kunetsa. It's half truth. Anda kuti indema ndati half truth. Imwe half day. Ndakatarisa Sunday meusa. Sunday. Ndikatoona itonzi kuri kudiwa engineer kuchiredzi. Tonga talents. Iri kuda engineer kushuka. Kutoni mabasa akutsvaga vanhu. Kune vanhu vakutsvaga mabasa. Kuboita mabasa akutsvaga vanhu. Saka chokwadi chinoti kudii? Haufanira kuti mabasa ari kunetsa. Unofanira kuti type yangu anonetsa. Wakanzwa kachokwadi akanobhohwa bati. Pane kuri kudiwa engineer so. Iwochiti mabasa ari kunetsa. Iti edzera rangu. Hako. Vazhinji ndichada kuimprove manje. Nekunoku kwete ikoko. Opportunity available for anyone. Kana zviri zvinhu zvekingdom yaMwari. The race is not to the swift, nor the battle to the strong, but the time and chance are given to all. Dambudziko ndekusaziva kuti mwaka wangu wasvika, mwaka wangu mukana wacho ndeuyu. Why? Because mikana inozvipresenta kazhinji sedambudziko. Kuroora kwa Isaac kwakatumwa Eliaza.
akaviga goridhe nezvese zvinokosha mbeki, akapresenta condition yekuti achandipa mvura wapangamera, ndiye achava mukadzi waIsaac. Pakatanga paiswa leba, hapana kupfimbwa munhu, pakataurwa kushanda. Mwari makarangarira Ruth aenda kuMoabhu, abva kuMoabhu achienda kuBethlehem akaroorwa naBoazi. Ruth haana kupfimbwa maraini. Ruth akawanikwa kumunda achishanda. Varume kune pamwe kuti opportunity yako yakapigwa, kwete muusimbe mukushanda. Saka Bhaibheri richivenga usimbe ratoti kana paine simbe ngaende kumujuru, kwete kuconference, kwete kuchechi. Kumujuru kunongoona kuti tudiki paturikuita basa man. Vesi yene ndika rafu kuti kana muri simba mbuyo kuchechi endai kumujuru. Kanu kadiki pateti uiri anofiki vakazhimu so iwe uri mukuru haunozva uri kuita. Wana motivation pachuru chaipo, kwete paconference pachuru. So pane pamwe pekuti answer inouya but yakavirwa mukushanda. Achandipa mvura opangamera mvura, ndiye achava mukadzi waIsaac. Kushanda haisi beauty. Opportunity payakauya kuti moto waakuda kunaya, but patumwa vanhu vanobudisa vanhu mumoto. Vanhu vakauya vari desperate vasina pekurara, vakasvikira muguta reSodhomu neGomora, vakagara paCity Square. Lota akaenda akati varume ndinemba, hamungarare panzira, handi munorara kumba kwangu mupfuure mberi nerwendo rwenyu. Zvanzi vatumwa vakatomboramba, akavagombedzera kuti please don't worry, hamungarare panzira, handei kumba. Vakumba ndobva vakazoudzwa kuti tsano tiri timu remoto. Itarati stere vachata munhu pano. Message yemoto anatorwa maraini. Kumba akuva hosta. Answer inozvipresenta sedambudziko. Saka tinoona chirongoramba kuchinamatira mhinduro yeti yakatouya. Maybe pandemic iyi panga pauya mari yako yokungochema chete. Ukatoisaita wamwe muchisaita mesi. Yakanyanya ndeyapera. Ikapera choro rinongoramba uri iwewe zvangu. Mukuoma kwazvo nemukunetsa mazvo, Mwari ngaandiwanire nyasha. Ndigone kuziva kuti apa pane mhinduro, apa ndo pane answer yangu. Varume havana pekurara, ndinapo pekurara. I remember ndakakupa testimony how I came to town. Ndagara kumazoe mine unonzi kuchumbo. I grew up pamaini papa. Saka pane golf club. Saka varungu vaenda vachitamba golf. Saka taenda kunotakura mabheki timakedi timafana. One day tiri kuenda, pane mumwe murungu anga aponjerwa nevhiri rake machemberi kumadhara. Ndobva akumbira kuti chinjirawo spare wheel rangu iri. Vamwe vangu vakati ada kutijairira, vakashandisa madzibaba edu ada kungotishandisa. Sara vaida kumbatira Sara chitakwenda kubatawo nhau yegolf kudhara. Ndakamubatsira munhu iyeye. Ndobva andipawo business card rake, was a farmer. After some time ndakazongomufona ndonzwa kuti arisenzwa, I've been looking for you. Ndakaopen a company kuHarare kuna Covent. I want you to come. Ndokuuya pandakaita. Ndauya ndobva anditi this is the company. That's Transfer Africa. Pane zuva, close nezuva, pa number 38. So ndasvika ipapo ndoona ari kutoshanda, ndikachapindawo pamwe tokuchekawo mota zokuita vamwe electric company. Ndapiwa shirt, ndoona mwana mwe kusundika mvunzo. Ndichiita papa, I want you to manage these guys. Ndazomudza kuti achikoro manje papasina. Zvanzai wakapasa vhiri. Baba pari mikana yekuti haundione all level, unodiona mavhiri. Life. Time and chance are given to all. Takavabharira nenyaya yekungochinja vhiri. Vakomana kuti pana supervisor auya mukomana wemavhiri. Vamwe vangu vakaramba kuchinja vhiri nemudhara vachiripo. Ivo vari kunemba kuti avo mwaponjerwawo mai hazvichaita. Time and chance are given to all. Umwe murungu uye haana kutisarudza kuti come and change my will. Akati can you kureva tesi. Chance yelife inogona kuya iri open check. Mwari ngaakupawo kunyumwa. A descending spirit. Kuti hapane mukana, hapane favor. Hapasi pese pane problem pasingaberekwe favor. Pane kamwe kakunetswa so pakatakura blessing. Nemwe musikana akachata so.
testimony yakaitibata. Akafirwa naamai. Akuchengetwa kubva kwamainini. Akafirwa naamai kumondoro nobva yamunomhara kubva kwamainini. Amainini vakati vana vanga vachaita majuti. Iyeyu ndiye achamukira kuma5 achiita majuti. Vana vamai ndobva vazorora, ndobva vaitwa shandiswa. Vari kumuka kuma5 achiita kumajuti. Timu rinodhiraivhawo magonyeti rinomukawo kuma5 rinotora matraki richienda. Ndobva aonewa neimwe shanje isati yaroora yegonyeti. Zvawirirana paye muchato ukarongwa wakachata. Aipupuraita vanyaya iyoyo kuti kuna Mwari wokuma5. Usaterere kumutswa kuma5 nounamukira marriage kumukira muchairo. Vana vamai vavo pamuchato vaimboyemura so. Unaishandiswa achimuka kuma5 vasingaziva kuti kuma5 kune marriage. Aigona kuchenda kuti Mwari vakandivenga indava zodai so Mwari itai mwoyo wauchinje vachiwedzera kuoma kuramba uchimuka kuma5. Mwari aitoziva kuti kuma5 kune munhu wako. Ishmael naHaga vakadzimba pamba paAbhurahamu vakachema, mwana akachema nenyota, mvura ikapera. Havana kudzorwa kumba. Mwari akavhura meso aHaga, Haga akaona tsime remvura. Kune imwe blessing yekuti Abraham akupa bhodhoro remvura. But Mwari vada kutokubariri tsime remvura. But unowana sei kana wadzingwa kwaAbhurahamu? Pane kudzingwa kuna Mwari mukati. Ukakuziva unofara. Zvinoita kuti ucheme pakati maka vada kundidzinga. Usaziva kuti mhinduro dzinouya sei. Kune mhinduro dzinouya saJoseph. Kuti vakoma vako ndovanopesa vatokumaka kwete vatorwa. Vakoma ndovanokutengesa. Joseph ane dream yekuita mambo. But haana mari transport. Mari transport kuvengwa. Support yedream yako inoda vanhu vanokumaka we. Alright, I'll finish this scripture. 2 Kings chapter 13 verse 20. Kune murume aenda kundovigwa. Zvanzi vakundomukanda muguva. Vasvika naye kumakuva. Vakaona hondo yeMoabhu ichiuya. Ndokubva vati tingafe hondo yauya. Saka hatichaviga murume uyu muguva rake. Ndokubva vamukanda muguva ranga rakashama raElisha. Paakaguma mapfupa ndokubva amuka. Dai akaitwa proper burial aivigika. But nokuti vakamukanda muguva risiri rake akaguma mapfupa akamuka. Yega murume wokuti akapiwa maiki achipa testimony muchechi anoti ndinofara nenyaya dzekukandwa katwa idzi. Vakakandwa mumari dzedu, takakandwa miminana yedu. Proper burial yaitomusiya akaora. But vanhu vakaona hondo ndokubva kuti ngatingomukandai. So pane kumwe kukandwa kurijectwa kuri kukukanda pablessing. So kana uchinasa Bible richiti gara une mufaro muna Mwari nokuti Mwari vakatendeka. Rejoice in the Lord. I said rejoice. Why? Because even in trying and troubling times, I think that is also a bit of one. Kune favor isingawanikwe mukudiwa, inowanikwa mukumakwa. One day I was preaching here around 2012, because we started here 2007. 2012 I was preaching here, so I had challenging with some guys who are invited to open up. My English preachers, only show up preacher who cannot be part of our team. That's like a dressing card, which is people they say a lot. Go what is Japan the lunch hour saga? But I want people who can cheat Mexico. Was a team shown at it. But their rejection, the Rashika Pandaga salute and the Shua Marimunene and the Magarungas himself. One day I was ministering here my level, said, oh, boy, Mumuruma Kamirapa. So the Paris and the Casket of Paris Noku. Over the Morris. What's the use? Araban Bata Robo Nova Purisamai. Mariaka Puritana $10, 700 years. 2012. 700 years. Bano go to church. Bana. Don't value what God bless you. Don't buy it. Baba, there is no Zimbabwe one. No problem. I don't know what you want to see right. So then I can mark on Diwa or Stefan Obudiwa. I don't know who will Diwa and I said, mark. Why? Because I was on the parish and Kabu Zirisa and I want Diwa situation.
Mose mukuoma nekunetsa kwazvo. Time and chance are given to all. Mukuoma kwakaita zvinhu nemapandemiki ari kuuya nezvinhu. Iti Mwari ndipewo mese mweya kuona mukana wangu. Zvinhu hazvinake nokuti zvanaka, zvinhu zvinonaka nokuti una Mwari anozvinatsa at any time. Zvinhu hazvinake nokuti zvakanaka, zvinhu zvinokunakira kana uri muna Mwari akanaka. Asadanzwa kuregera chinokuti afana pamberi panguva yakaipa. Kare zvinhu zvazviri right. Hatigona kuvapikisa vanhu kuti ndipewo kadhi renyu foto. Tione mazvazviri kuti mairupfekwawo sei. Unonzwa tsitsi. Matenda futi nesikipa munhu akada kuti zvazviri right. Saka ndo right iyo iyi. Namtori postereki baba. Achiudzawo varova kuti pamberi panguva yakaipa. Une cellphone yekuti pakaita nhamo kuisa WhatsApp message yasvika. Iwo kuti pa 4 days munhu ari kuroti munhu aizoudzwa munhu atoripo. Vaenda kuchikoro netsapo yemangai 13 days netsoka. Iwo uri kuenda nekombi yechikoro kuti mabere panguva yakaipa. Zvinongoreva ndezvekuti nguva dzakaipa dzagara dziripo, asi kune vanhu vanonakirwa munguva idzodzo. Vanotaura chirongwa kuti tough times do not last, but tough people do. Kuna vanhu vanonzwa kuti aiwa munguva yekuoma kwazvo Mwari akandirangarira ndikaita zvinhu. 2008 kune machansi mari isingatenge, kune vakavaka dzimba, kune vakatsvaka. Zvekuti vakadzimba pukurai vanoti ndakaona Mwari 2008. Iwo ukapiwa mike woti nandafa. Kusiyana kweupenyu. Time and chance are given to all. Rega kupotsa mukana nenguva yezvinhu zvako. Uchiti mamiriro zvakaita. Mamiriro awakaita ane nyaya kudarika mamiriro azvakaita. Why? Nokuti mukana wako ungangodaro kuti varume vauya muSodoma ndovachakuburitsa mumoto. But vari desperate havana pekurara. Iwo ukava a good heart, even uri kuSodoma, what can change your life? Things are hard, but operate with the principles of the word of God, and you'll see the blessing of God in your life. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Opportunities Baba. So when you know the time and chance are given to all. Baba. Amen. Amadzangu mufambe murugare, Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. We meet again, same place, same time. Bye bye. God bless you.